12 개고. 원, 원, 뒷피자가. 원스. 뒤에. 에이, 니. 하가서 마스터드 마 뭐지? 그래서 마스터드 아 뭐지? 에이, 브라운스 이거. 아, 저는 캡션. 아, 에 왜, 또 마스터드 하세요. 원, 수. 그냥 비스케르 스티저즈. 에이, 홍해 관사 24 hours. 원, 수, 그치, 그치. 원, 피자가. 아니 보스님 파란 하야 치치 마치 문제 야노 드라마 마담 치치 마치오 디디디디 에 사진 와간두 자카베 그 진지한 노 드라마 마담 치치 이소 아무 디스레트 바스 럭테 그로마 지치 에스 에스 고 사가 사가치 안 되네 뭐 뭔가 무투마 주노 타그라 마담 쇠와나 고아라트 치푸트 피터 헤 피터 이마 샨타 파나 샨트 나 피터 에 왓 왓 에스 에스 Ayikona Tawanya yako ka. Chiko. Kutu ya hapa. Pastetas. Wakumisa pastetas wachi wazi watu. Hei. Mi wango kaya tonyola za kutu ya undofana ya chiji. Haka itirwe hiko wadakupa. Wadakupa ne mbuni. Kutu supita achata mwani kana. Haka indi. Watangati hei chichi. Hei ndaka zopaka mota zangu kubasa. Hei chichi ndu watu zopata chakula madamu. Kati. Vanye mbwe futi madamu. Saka saka. Ah ah. Asakazonenge madam. Akadana madam. Iwa. Fesi unozandaka vadza boss. Boss dai muchimbo wana time ikuno izvo zvaita. Tichingopedza basa, vachipedza kuti foroma kuma jecha, vaenda kutenda kuno mwadoro chichi stashanda takuna kuno kumba, takaneta pepe. Iwo avashike kana kumba. Eh Peter ndiyainzi chamangwiza ka. Ona netu masuru masuru ndote. Aida basa kuti hey chichi how are you guys? Hey. Saka iwo vaenda kudoro kupita ndingachitoza kuti boss ari kuto. Obva enanga kumba. Ah, mukutakura na madam ndo mukutsotsa. Zvese. Zvese. Ona I'm really happy so kuti ah. Eh mina sei kuti trust. Saka kufara kuti boss akarasa. Vadzidza chidzidzo. Munhu acha vaionere iwe unana kana try sus ndimezo tadza kwenona boss kwa zvino munhu ke na kudaro kana kuti vamwe vabata ah chakabata chakato close up vamwe vabata kana saka mava kudaro chakato mira ton chakato mon send a message chete chacho kasa 24 hours kuti chi delete chakato mon send a message ikuti chi kuti saka boss ari kuti chi zvita ndidzoke kubasa saka iya kuzanya yake ndakazvaka cd dzani kati basa akudzokwe baba kamuda kufane demo bozi nechita postika ayo ndingazoswera ndishanda majecha saka mautokahira kuti ndakuenda kubaba izvo ndakuto takunzwira iwo kwaboko mukadzi wabosi koko andirimo tanda mechakataka matofara kuti vamwe mumwe abudisa basa ipi kaatitatinopinda ipapo titakatopinda ipapo kundoregerei Yanga tapasa kunyenga mukadzi wa boss but yo boss wacha chinyanya. Boss wacha chinyanya achato tano zondinzwa. Avadi kana kuona time ni mukadzi wavo. He? Madomasi ina manyono mpa. Eh chichi. Acha ne wadi babasa awe. Babasa pa kuvaka. Ora madomasi acha ne. Kuvaka manya kunosiya madomasi vakomana isi chikafa. Isi tisi tutakura majeye chake. Ani ngwa chitika nongozo vanhu basa. Eh chato basa rifambe varipo. Ndosaka vaituma munhu. Kutumwa munhu anomboshata. Asi kuti problem yekuzoti munhu akaakuenda unodana nemukadzi wako. Ah, but Peter chakapedza ba. Mukamaya dambosta. Akanyatsokanda seri kwejadheu kudai. Ai, ndikunzwa kufara. Promotion network. Mazvano munofarira kudoda kwevangu kati ah kana ndifarira kudonha kwaumwe but ah asina baba kutoti ndakutenda promote nato promotion awide promotion awide moyo wako ati vadza kuti madam wangu driver ne iyo Peter wajazi nenya kana kuganza sito tengachari pushira kumashururi chero pasina mabhamu ah Ndai wanangora kizvese iri paboda zvino kana kwaenda. Hazvino takana. Jona kuna kana basa. Amene unokoronorwa. Ado kono tangiro kai kuku. Chigadi. Kune vangu. Kubera unari Jona kuda basa nemusoro ndiyana kudzoka. Ka live, ka live, ka live, ka live, ka live. Kizvese tirwa majecha tirimo munyika medu. Tirimo. Izvezvi ndakutova elevate kwa basa. Oh. Challenge ndekuti ana chitambi. Dai ndinacho. Hapana kamba chetsa. Izvezvi tichitokukumbira tipo. Pachaiso kamwe mu. $300. Ndomanya chiprofessional ndinayo haisati expire.
mugas no no ke la pachano choka mu bale pachamira mu face kapere kam face kana chitamba kana ka defensive but akakatata eh mukadzi wa boss imboma kakangoende koko vakangana ngengori ipo ano tamba kangwara I know below your network kan Eh, ndo kanzo waudo ndisubiza subiza bakuzi zvino kuti hayo. Hayo, siyane nini itazve mfesa no meet some kadzweni. Vara ndiromba vanga ndokusungisa ichefu mukafa muchindimendene.